In Indian 43 years, blessing ye marriage never located me. Sakandakazo zvigamu chirangu. Mwana andina futi. Upenyu tinorarama uri nani zvawo. Umwe musindiri kutobva zvangu kubasa. Ndakanzwa tsitsi nevamwe budhi vaiva pamobile marketing. Ndikabvanda vatora kugadzira my garden. Budhi ava ndakaramba ndichivatora every Friday. Ndikavatsvagira mamwe madays kune mamwe masawira angu. Nekufamba kwenguva. Tanga tava murudo ndikavati beta kugara tese sezvo ropa redu rapindirana. Uyezve munhu andaitangira naye pasi tovaka chimwe chete. My cousins, chandunza pano, zvinhu izvi zvane 2 months zvichiitika. Bei chikafu chake chemanheru anodya exactly na 9 o'clock. Paanenge achidya ipapo anenge achiridza muridzo. Kusvika apedza kudya. Kumutaudza haadaire, apedza obva anditi matebo manners. Nai my cousins, asiriwo ma signs and symptoms ekuromba here aya. Ndokumbirawo mutibatsirawo hama dzangu.